Rugare kwamuri. It's nice to be here. Tinoti zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Tinokudza Mwari atisanganidza zvakare nhasi rarimwe zuva nyama nemweya zviri pamwe chete. Tinokudza iye wakwegura pamazuva ake, iye ugere pachigaro chake chekumusoro-soro, iye wakanga avapo kuvapo kusati kwavapo. Jehovha Mwari waIsraeri unogara nokusingapere, Jehovha wakare, Jehovha wazvino neJehovha wenguva yemberi isina mugumo nokusingapere. Amen. Ndinokudzawo Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, muzita rake Kristu Jesu takaponeswa, nemavanga ake tikasunungurwa pazvivi. Naizvozvo Ishe wangu ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Ndinokudzawo Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi, mumwe munyaradzi watakapiwa naMwari, watakakumbirirwa naMwari kuti ave panyika dzino, atitungamirire pane shoko evhangeri, atitungamirire zvose pane zvaKristu anotora pane izvozvo, achitidzidzisa izvo kuti munhu womukati akure nokuda kwemweya mutsvene wake. Mweya Mutsvene waMwari iye ndiye anotipa simba rokuparidza shoko evhangeri, ndiye anotipa simba rekuinzwisisa kana uchinge wainzwa, ndiye anotipa simba rekuti kana munhu achinge anzwa shoko evhangeri mwoyo wake ugopisa kuti atendeukire kuna Mwari. Naizvozvo Mweya Mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nekusingapere-pere. Azati ari Holy Ghost, azati ari chipoko chinoyera, azati ari mudzimu unoyera, anokuti hakuna zvakadaro. Mweya Mutsvene waMwari, Mweya Mutsvene waMwari. Mumwe munyaradzi watakapiwa, mumwe munyaradzi watakakumbirirwa, ndo zita rake rakakwana rakadaro. Pasina kuwedzeredza kana kutapudzira,
ndo zita rake. Naizvozvo ngaazikanwe nezita rake, nokuti iye akapika nezita rake. Ameni akati, zvikuru sei vana verima havafe vakadya zororo rangu, havafe vakapinda vakadya nhaka yangu, havafe vakapinda muushe hwangu, ndinopika nezita rangu. Mweya mutsvene waMwari achipika, Mwari achipika kubudikidza nemweya wake, achitaura pamarudzi asingateerere, marudzi asinorambirira ari pazvivi, marudzi ari vana verima vazati vari vana vechiedza. Marudzi iwayo Mwari akapika akataura akati havafe vakapinda muushe hwangu. Naizvozvo iwe usave mumwe anoiswa muboka rakadaro. Saka tiri pano nhasi tichiparidza shoko evhangeri kuti mutendeuke, mubve kurima muye kuchiedza, muve vana vechiedza, musave vana verima. Nokuti mukava vana verima muchabatanidzwa neiro boka rakapikirwa naMwari, rakapikirwa nemweya mutsvene waMwari, achitaura neshoko rake, achitaura achiti hamufe makadya ushe hwangu, hamushe makadya nhaka yandakakugadzirirai. Saka vanhu vanofanira kuti vatendeuke, munofanira kuti mutendeuke pakubata kwenyu, mushandurwe pafunga kwenyu, mukuonero, munzwiro, muitiro, zvose ngazvive zvakarurama pamberi paMwari. Pane vanobata neudyire, pane vanoita zvinhu namano-mano, pane vanoita zvimwe vachifungidzira kuti vakangwara, vachakachenjera chaizvo kudarika vamwe. Asi kuita ikoko Mwari anotaura achiti hakuzati kuri kuchenjera, hakuzati kuri kungwara, hakuzati kuri kururama pazvinhu zvose. Mwari obva abvunza mubvunzo, asi imi munotaura muchiti seko Jehovha hamuna kururama pakutonga kwenyu, hamuna kururama pakubata kwenyu. Asi Jehovha anopindurawo kuti hamuzirimi here musati makarurama, hamuzirimi here musina nzira dzakarurama, hamuzirimi here munofamba panzira dzakacheyama, hamuzirimi here vaiti vezvivi, hamuzirimi here vabati vezvivi, hamuzirimi here makatendera wakaipa kuti abate ushe mamuri. Akabata ushe mamuri akakudzidzisai zvivi zvose nemaitiro azvo, mukadarika wacho akakudzidzisai. Vamwe venyu vakatodarika Satani chaiye pakuita kwavo. Satani atori nani pakuita kwevamwe, kungava kufunga, kungava kuita, kungava mano, zvose anokadarika Satani kairi katatu. Zvino Mwari obva akubvunzai achiti, zvino hamuzirimi here musati makarurama pamberi pangu? Zvivi zvenyu zvinokubvisai panzira dzangu. Kana muchiti nzira dzangu Mwari hadzina kururama, imi nzira dzenyu ndo zina kururama, naizvozvo ndichakutongerai izvozvo. Mwari anobva apika nesimba, obva ati naizvozvo ndichakutongai naizvozvo. Paipa munoti aiwa Mwari, isusu tiri vanhu venyama, tiri vatadzi, tiri vanhu venyama, tingagodii? Mwari obva ati ndakukutongerai muromo iwoyo muromo iwoyo waringe uchitaura uchiti aiwa isusu haisi vanhu venyama kaisi, kotogoita sei? Muromo iwoyoyo ndo Mwari wachakutongera iwoyo. Mwari achabva akutongera izvozvo zvacho, izvozvo zvaunoti aiwa ndiri munhu wenyama, Mwari ndo zvandida kukutongera izvozvo, nokuda kwaizvozvo akukutongera izvozvo. Vangobva vati isusu Abrahamu akakaenda vakadzi vakawanda, Mozisi akaenda vakadzi vakawanda, Adhamu akaenda vakadzi vakawanda, Dhavhidhi akaenda vakadzi vakawanda, Soromoni akaenda vakadzi vakawanda, vachijustifya kutadza kwavo, vachijustifya kusarurama kwavo. Mwari obva ati nekuda kwaizvozvo ndichakutongai naizvozvo. Nhai varume, maitire iko kuda kuita maparika zvamunoita? Hanzi ndo dzidziso yedu yamadzibaba edu. Api madzibaba ari kutaura? Wataura madzibaba avo ari kutaura ari mubhaibheri. Wotaura Abrahama, wotaura Mozisi, wapedza kutaura Mozisi, wotaura Soromoni, wotaura naDhavhidha, obva vhura shoko raMwari bhaibheri, obva vakuratidza mavhesi vachijustifya kutadza kwavo, kuti aiwa isusu tiri vanhu venyama, zvakanga zviripo hakuzati kuri kutadzira Mwari. Obva vagadzira zvinhu izvozvo kuti vazvisimbise kuti aiwa zvakanaka kuti munhu ave nevakadzi akawanda, obva vajustifya kutadza kwavo. Mwari obva akubvunzai achiti, ko imimi munoti handina kururama, ko sei ko imimi muchiita zvisakarurama? Hadzisati dziri nzira dzenyu here dzakacheyama? Munojustifya magwaro nokuda kwekutadza kwenyu, kuti zvifanane zvipinde pamunoda imimi. Ishe anobvunzwa mubvunzo oti, Ishe, naiko kana mukadzi aine murume wake ofa, murume uyu akanga aine munin'ina obva agara nhaka mukoma, munin'ina obva afa futi asina mwana, munin'ina wemunin'ina obva atora mukadzi obva wamuita wake, obva afawo zvakare pasina mwana. Munin'ina wacho wekupedzesera gotwe robva ratorawo mukadzi. Kana achinge vafa kudenga vachanzi mukadzi ndewani? Mwari anopindura pachena
anobva apindura achiti, nhau yenyu, problem yenyu ndeyekuti imi hamuziye magwaro, hamunzwisise magwaro, ndosaka imi muchiita zvakadai, muchitsvaga kujustifya zvivi zvenyu, muchitsvaga kujustifya zvakafa kuti zvive zvipenyu kwamuri imimi. Moti kana mazvijustifya motaiwa zvakarurama imimi, asi Mwari achitaiwa kwete. Mwari vachisika kwavasika vari vairi, murume nemukadzi, akati vairi ava vachava nyama imwe chete, naizvozvo zvaranai marudzi, muzadze nyika, muikurire. Mwari nhau iyi akaibvunzwa kare, akaipindura kare, asi nekuti imimi pfungwa dzenyu neropa renyu nenyama dzenyu dzinongoda zvivi, mobva matsvaga mavhesi ekujustifya zvakaipa, sevafarasi vakabvunza Ishe, vachibvunza Ishe kuti kokuti vakadzi vakawanda chini here, ko mukadzi uyu kana azofa imhombwe here, kana kuti varume ava vachasheya mukadzi kudenga. Zvikasamuziye here kuti kudenga hakuna kuti mukadzi, hakuna kuti murume, kudenga hakuna kuti hanzi kunowanikwa kana kuwanana, kudenga hakuna wanano, kudenga hakuna mukadzi wangu kana murume wangu, asi kuti mavana vaMwari. Mwiri yenyu ichashandurwa mogova nyama imwe chete naMwari. Mwiri wenyu muchapiwa mwiri mutsva wengirozi dzekudenga, uchange une kubwinya kwakasiyana nedzengirozi. Iyoyo miri wakatomira kutoonekwa nevatumwe kudenga chaivo vakamirira kuona, nezvipukwa zvose zvakamirira kuti zvione kubwinya kwatichapiwa, mwiri mutsva watichapiwa nawo vakamirira kuona nyika idzva ichasvika kuti ichange yakanaka sei, nokuti kudenga hama kwakanaka, asi pari kunzi pane kwakanaka kudarika ikoko, kuti kudenga kuchagadzirwa naMwari kuchashandurwa, nyika ino ichapetwa sebhuku, achaya nyika itsva ichabva kudenga yakashonga zvakanaka, semukadzi ari kuenda kumuchato kumurume wake. Izvozvi vamwe vanojustifya doro, kuti aiwa doro rakanzi doro rinonwiwa mubhaibheri, Jesu akaya akashandura akagadzira doro, Jesu akagadzira doro, vanhu vakamwa doro vakadii, vanojustifya zvedoro, nokuti kutadza kwavo vada kujustifya kuti zviite kunge zvakarurama pamberi paMwari. Asi Mwari achiti doro hanzi waini mupopoti. Ani nani anobatwa nedoro newaini hanzi haana uchenjeri. Mwari anotaura mushoko rake Bhaibheri, musabatwa nezvinodhaka nyangwe zvipi nezvipi zvazvo, asi batvai nemweya mutsvene waMwari. Mwari anotaura pachena. Pamuchato wekana wacho uri kunzi muchato wekana, uri kunzi waini yakachinjwa, mvura yakachinjwa ikaita waini, ndepapi pakazonyorwa kunzi vanhu vakadhakwa vakararadza, ndepapi pakunzi vanhu vakazomwa waini akagadzirwa naShe vakadhakwa. Hapana pakanyorwa kudaro. Zvino kana pasina pakanyorwa kunzi waini yakanwiwa vanhu vakadhakwa, zvinoreva kuti haizati iri waini inodhaka, zvinoreva kuti muzambiringa igrape juice vakagadzira waini kare kwanga kusina kwekuti juice chizwi chakabva navarungu navangezi vauya vazotipamba kuno vakaenda zita rekuti juice, asi kare kwainzi chisviniro, kwainosvinwa muzambiringa zvinenge zvabuda pachisviniro ndo yainzi waini iyoyo. Asi yaisiyana pakunaka kwayo, yaisiyana pakutapira kwayo, nekuda kwekuti muzambiringa wayo wagadziriswa, wasvinwa zvakanaka, wakasvika zvakanaka, wakagadzirwa nerudo, wakagadzirwa nenyasha, dzakasvika zvakanaka, dzikasvinwa zvakanaka, dziine katesti kakanaka, kakutapira kakanaka, kasina kuwandisa, kasina kupereredza, asi kari pakati nepakati, kai chaiko chaiko kekuti vanhu vose vakanwa vakati aiwa takambonwa muzambiringa, asi kamuzambiringa iyi inonaka. Vakanga varipo vakatotaura vachiti aiwa tazoona kuti muchato uyu wanakidza, nokuti vakanga vakagadzirira waini yakanaka pakupedzesera. Saka vanhu vakanwa grape juice pamuchato wekana, vakanwa waini pamuchato wekana, kwete doro. Waini mudadi, doro mupopoti. Waini mudadi, doro mupopoti. Kudenga hakuzati kuri vanodada, kudenga hakuzati kuri vanopopota. Saka kana hari mudadi nemupopoti zvakanaka here, zvakarurama papi? Kururama kwashayikwa pazvinhu izvi. Kururama kwashayikwa pazvinhu izvi.
Kururama ndo kunodiwa kuti kururama kuri kuenda nekururama kwaMwari here kana ndakuzati kuri, kana kuri kururama kwavanhu vachitsvaga magwaro ekujustifya kudhakwa kwavo, obva vatayo vakava pakana pakaniwa doro saka nesota kunwa doro. Inwai henyu, kuparadzwa ndekwenyu. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Ndiye mufundisi ariti tinwe, inwai chaizvo, pararai chaizvo, nekuti muri vana verima chaizvo vazokwadi zokwadi. Kana uzati uri wezvekudenga, uri kwezvenyika, kana uri kwezvenyika unofanira kuti utendeuke. Munoti Ishe akabva kudenga kuya panyika pano kuzorohwa, kusvimirwa mate, kuroherwa padanda kuti unwe doro udhakwe iwewe, kuti ufamba uchinwa iwewe, uchifamba ukarohwa black label, uchitenga waini, uchidhakwa, kuti muti hanzi hayo ndokururama. Mwari anoda moyo wako chete. Akuzari kukoko ndokunamata. Kunamata kupi? Mauchazifaya zvesakarurama zvenyu kuti zvive zvakarurama zvaMwari. Zvino Mwari anobva azviramba ati nekuda kwaizvozvo akukutongai pazvinhu izvozvo. Iwoyo muromo iwoyo akukutonga pazvinhu izvozvo. Uyu mwana wangu uyu akatora dombo panzapo, uyu ndara Israeli uyu obva atora dombo panzapo pwanya TV, ndobva kubasa ndoti apwanya TV ndiani? Naye mwana wangu yakuno apwanya TV ndiani? Mwana wangu obva ati hana ndida kutamba nhodo, ndatadza kukanda ndapwanya TV. Nhodo dzakambotambwa mumba, kusarurama ikoko, atone mhosva yekutambira nhodo mumba. Asi nhodo dzaarutamba nhodo mumba kunyepa nekuti hakuna nhodo inopwanya TV. Saka atema TV, auya kujustifya zvisakarurama zvake kuti apene kuti ataure chokwadi kuti hasori baba, ndapinda muno muchitamba bhora kana ndine matombo ndatema TV by mistake, sorry baba. Anobva azvikudza, obva ada kuhwanda nechigunwe, obva ati aiwa ndandichitamba nhodo mumba saka ndapwanya TV. Zvino sababa ndoita sei? Ndikonosunungura bhandi ndichirova munhu anorova nebhandi nai, obva aiswa pasi peshamu yakaenderana naye nezvaaita. Ndaane mhosva mbiri, mhosva yekutamba nhodo mumba nemhosva yekunyepa nemhosva yechitatu yekupwanya TV. Ane mhosva 3 dzaapara asingazivi. Nekuda kwechivi chekutanga achadza kuchivhara, ada kuchivhara nechimwe chivi kusvika zvivi zvawanda. Pana kuti dangoti baba pavabvunza kuti ko TV yaita sei, ati baba sorry ndapwanya TV by mistake. Baba obva kuti mwana uyu apwanya TV zvoshuwa saari kurevesa. Pamwe shamu aisasvika kwaari aingokwanisa kutsurwa kunzi usazviite futi, hazvitambirwe mumba zvinhu zvakadaro, tizvinzwe futi togadzirisa TV kana totenga imwe TV. Asi pakuti anyepa ane zvivi 3 akuramba achiwedzera muto wekunyepa chete, tinosvika pakumubopa, tomisa pasi pemurayiro. Chiendai munotamba mudhara, hamuna kupwanya TV imi. Ava apwanye maTV. Saka chivi chinozvara chimwe chivi kusvika chimwe chivi chazvara chimwe chivi, nekuti uda kuhwanda nechigunwe, uda kujustifya pane zvakafa. Ndo zvamunoita izvo. Zvinonzwa hai nguruve ndedu, tiri vakuru venguruve, nguruve inonaka, vachizvikudza panguruve. Asi Ishe achitaura pachena achiti zvivi zvenyu zvinondisemesa seropa renguruve. Ndo ropa racho renguruve iroro, ndiyo nguruve yacho ndiyanoda kudya. Hanzi mapostori anoti nguruve ine madhimoni. Nguruve dzakapinzwa madhimoni dzakafa, dzakaenda mugungwa dzakafa dzese, hapana yakararama. Verengai magwaro muchinzwisisa, verengai kunzwisisa, kwete kuverenga kuda kuti mujustifye kusarurama kwenyu pamberi paMwari. Kujustifya kugocha nguruve. Iyo Christmas yasvika, vazhinji vachange vachigocha nguruve izvezvi. Christmas yasvika ine vanenge vachidzigocha vachidzidya.
Dzakaipeiko nguruve? Nguruve dzakaipa. Pane mhuka dzinodyiwa nemhuka dzisingadyiwi. Mwari wakataura akati dzinodyiwa ndedzidzi, dzisingadyiwe ndedzidzi. Nguruve haidyiwi nokuti hongu ine mhanda yakaparadzana. Tsoka dzayo dzakada kufanana netsoka dzemombe, dzakaparadzana mawanda adzo. Asi problemu yenguruve ndeyekuti anatomi yenguruve, matumbu enguruve akafanana nematumbu emunhu, plus mafuta netsvina zvakazara kunguruve. Nguruve inodya tsvina yayo, nguruve inodya tsvina ipi neipi yakafanana nembwa. Ukadya nguruve wafanana nemunhu adya imbwa. Mobva masvika muchishora machaina kuti machaina anodya imbwa, haana kururama. Imimi muchidya nguruve makafanana. Nguruve ikawana munhu akafa apa inomudya akapera. Imbwa ikasangana munhu akafa apa inomudya akapera. Tsvina yemunhu ikaswa apa, nguruve inodya zvikapera, imbwa inodyawo zvopera. Zvino movha madya zvinhu izvozvo, movha mataiwa zvakanaka zvakarurama nekuti ine mafuta, inonaka. Kunaka kwayo hazvirevi kuti yakanakira kuti idyiwe. Ko nyoka dzakanaka wani? Kana nyoka zvadzakanaka tokuti munodi kugara nenyoka kudzimba dzenyu? Nyoka dzakanaka pakugadzirwa kwadzo, asi dzinotyisa. Asi paro pakugadzirwa totaura kuti nyoka yakanaka. Ndoda kobra yavhura nzeve dzayo yamira yakadai iso ichitaima nekupenya namavara. Obvaona kuti aiwa Mwari apa akasika zvinhu zvake. Asi problemu iyo hauide nekuti unoitya. Saka kana nyoka yakanaka, garai nenyoka kakuzimba, tione kuti zvakarurama here kwamuri. Asi nguruve ndoya munoda aiwa nguruve ndoya zvimwe zvese zvaiwa panguruve musabate. Musajustify zvakarurama nekuda kwenyu. Kururama kwaMwari ndiko kunodiwa pazvinhu zvose. Kana munhu asina kururama pamberi paMwari, hapana kururama zvachose kwashayikwa. Kuita zvakanaka inini mufundisi, ndiri pana pakuita zvakanaka, ndonzi ndaita zvakanaka, mbiri yangu yofamba kuvanhu kunzi mufundisi anoita zvakanaka. Kumbiri iyoyo haina kana maturo, kuna Mwari haiwanikwe, kururama kuwanikwe. Asi kana ndoita chinhu, kana hari Mwari obva aona kururama kwangu pachinhu chandaita, Mwari obva ataiwa mufundisi waita zvakanaka. Mashoko iwayo makuru kudarika zvose. Musadye nguruve paKrisimasi. Kana Mwari ati musadye chinhu, mobva madya nenharo, idyai. Aiwa makasununguka kudyako, magara muchidya, rambai muchidya chaizvo, asi hapana anopona pamberi penyu. Amupone. Vamwe gofunga kuti ko ingwani machaina anodya nyoka chaiyo, anodya imbwa chaiyo, anodya nguruve chaiyo, asi mari vanayo, ikonomi yavo iri kuita. Zvepanyika pano kaitai, ndezvepanyika panapo. Kana zvava zvekudenga, hurumende takutaura zvekudenga zvakasiyana nezvepanyika pano. Mari yavo nayo muhomwe kudenga haishande. Zvokuti anzi wazoita mari panyika pano, isichiziva kuti muchinda ari kutonga nyika ino ndi Satani, ndiye muridzi wemari akabata sirivhera nendarama. Asi akaibata saizvozvo, anopa waanoda kuti varambe vachiita zvokutadza zvakarurama, ofungidzira kuti zviri kubva kuna Mwari. Saka uchiona varume vese vanotaura vachiti Jesu haazi Mwari, vanoramba vachiropafadzwa. Asi havaropafadzwi naMwari, vanenge vachiropafadzwa aone iye muchinda wenyika ino, ndiye anenge achivaropafadza. Obva vaisa mari muhomwe, obva vaita mari, obva mafungidzira kuti saka takatadza kunamata, saka tikunamata zvisirizvo. Mwari anoti sirivhera ndeyangu, ndarama futi ndeyangu, nyika ino chitsiko chetsoka dzangu, ndiye Mwari watinonamata. Musatsvage zvikwama zvenyika dzino, asi zvitsvagirei pfuma kudenga kune chikwama chisingapinde kana chipfukuro chichidya, chisingapinde mujuru uchinyenyena, chisingapinde matsotsi achipaza achitora. Ngazvigadzirire zvikwama zvekudenga zvomweya. Toupfumi hunotsvagwa naMwari, toupfumi hunofanira kutsvaga vanhu. Hongu panyika pano Mwari unotiropafadza, unotiropafadza nokuti ndepake. Kana tamukumbira Mwari anotiropafadza. Mwari tiropafadzei, mawindo ekudenga anozvarurwa, Mwari unotiropafadza. Asi Mwari haangatiropafadzi tichizviti tiri vana vake todya nguruve, tozviti tiri vana vaMwari todya imbwa nenyoka, todya matafi, tichizviti tiri vana vaMwari.
izvo zvimunhu anotaurwa mwakutaura kuti kune vhesi inotaura kuti zvisakarurama ndeizvo anze zvakasviba ndeizvo zvinobuda mumuromo wemunhu kwete zvinopinda. Obva vatora vhesi yaitotaurawo zvimwe zvayaitaura, obva vauya kuzoisa panapa kuti vajustify kudya nguruve nekudya matafi nekudya nyoka, chakosara kudya munhu. Munove muchiseka muchiti kuna varoyi vanodya vanhu. Iwe unotodya imbwa, unodya nguruve, utori wese wakafanana nemuroyi wacho. Kana zvakanzi naMwari musadye, imi mobva madya, inharo idzodzo. Kudenga hakusati kuri wenharo. Kudenga hakuna nharo hama, musaite nharo nezvekudenga. Todaenda kudenga, maenda kudenga kupi? Nenguruve yakazara mudumbu. Zvinopinda mudumbu, pane zvinopinda kumweya. Pane zvamunodya izvi zvinokuvakai muviri, asi zvinokuvakai zvakare nomweya. Saka uchiona munhu akatsanya, kana apedza kutsanya nzara iya inotanga kudya mwiri, inotanga kudya mafuta ose, inotanga kudya zvisakarurama zvose zvakafa muviri, zvotanga kupwanywa pwanywa pwanywa. Munhu achigadzirwa patsva kuti mweya wemunhu usimbe. Mweya unobva watanga kusimba munhu akazvitsaurira. Kune kuti zuva nezuva uri kusadza, wapedza kusadza wote kumachipsi, wapedza kumachipsi ofo waenda kumabhega, wapedza kumabhega ofo wadzokera futi kusadza, dumbu rogara rakangozara kudai. Hapana chinofungwa kunze kwekuti chichadyei, tikudyei nedoro, ndo chete zvinongofungwa. Oti kururama pamberi paMwari ikoko, pfungwa dzako kana dzifunga doro nechikafu chete. Kana shoko rakanyora rakataura kuti munhu ararame nechingwa chete, ararame nechingwa chete, asi anorarama neshoko rinobva mukanwa maMwari. Mwari anoda zvemoyo, moyo wako, moyo wacho unofanira kururama. Takarurama here kana tisakadhakwa? Izvo zvamwe nyanga ari kumadhuke nsileiko achijoiniswa zvemasatanism ikoko. Mufundisi ada kutosungwa kuti hanzi akataura izvozvo kuti hanzi kwakutiwa satanism, ada kutosungwa nenyika yaida kumubopa. Asi social media yakazara kuti vanhu vachikonfesa kuti kune masatanism aiitika ikoko. Munhu waMwari obva apfidziswa. Zvino vemadzitare dzimhosva vacho vada kuitonga, vanoitonga seiko iwo asina meso emweya? Nokuti mufundisi akaona nezvemweya anozvitaura pamweya, anozviparidza pamweya. Zvino anoprovwa seiko kuti zvaakaona hazviziri izvo, iye akazviona pamweya? Vacho vari kutonga havana kana mweya, vanotonga nezvavanoona zvemeso, asi zvemweya havako. Saka vanotonga sei? Vanotongei? Saka vafundisi vototya kuparidza shoko, vafundisi votoparisa, vototya kutoudza vanhu kuti zvamuri kuita zvisakarurama pamberi paMwari. Zvinhu izvi vototya kusungwa nokuti vataura sei kuti vanhu tendeukai, ibvai kumabhendi ikoko kwamuri kuenda ikoko, kubhawa, ibvai kubhawa. Teki nyika yobva yaenda kunomusunga, hanzi anotaurirei mashoko akadaro? Vafundisi votosvika kuparidza shoko. Kwakazara maantikristu, vafundisi venhema ndo vakawanda. Vafundisi chaivo kana vachibuda vachitaura vachiti zvinhu zvakafa zvinhu izvi, obva vaenda kunovasungisa. Ndo zvinoita nyika, ndo zvinoratidza kusarurama kwavo vose. Ngatipinde mubhuku, mashoko mazhinji ngabve kudenga kwete kubva kuna mufundisi. Mufundisi angori mudziyo uri kukupai zvokudya zvomweya. Sandapinda mubhuku ndinokudza vakuru vakatanga nero rebasa paJerusarema nekutedzana zvigaro zvenyu ana baba kusvika kakomana kadiki kanoimba hosana muimba yaMwari ichiti amen. Ndinokudza ana mai vakuru vanokudzwa nezvigaro zvenyu ana amai kusvika kasikana kadiki kanoimba hosana muimba yaMwari ichiti haleluya amen. Zvino shoko ranhasi tinoriwana kuna profita Ezekieri 18 chapter. Mavara makuru aripo. Jehovha uchatongera mumwe nemumwe sezvaakafanira.
Saka mumwe achatongwa nezvaakafanira. Hapana achamira achitaura achiti nazotongwa zirizo, nazotongwa dzisiri dzangu. Aiwa, mumwe dzake dzichamutongwa. Ikoko kutosunga vafundisi muchivaisa vajeri mhosva iyoyo pamusoro penyu, iri kuiswa pamusoro penyu nokuzvikudza kwenyu. Kutongodya nguruve kwamuri kuita muchizvikudza, aiwa tode nguruve isusu, tode moyo. Mhosva idzodzo dzichaiswa pamusoro penyu. Mweya unotadza ndo uchafa, mweya unorurama ndo uchararama. Kururama ndo kuita zvakanaka, kuita zvakanaka zvinofadza Mwari, kwete zvinofadza isu nehama dzedu pano. Zvinofadza Mwari ndo kururama. Kana tichinge tawana zvinofadza Mwari, tarurama pamberi paMwari, tichararama nokusingaperi. Asi kana tatsvaga kururama kwedu isusu, ikoko kuchanzi kusarurama pamberi paMwari, tichatongwa pamusoro paizvozvo, tichaenda kuHadhesi tonoparadzwa nekuda kwaizvozvo. Saka mumwe nemumwe ane dzake. Kupfimba vakadzi vewani kwavanenge muchiita, imhosva iyoyo inoiswa pamusoro penyu. Imhosva iyoyo yakakodzera kutongwa pamusoro pako iwewe. Zvizvura dunundu kuti isusu vakadzi vewani hatibviri. Haubviri, imhosva iyoyo inoiswa pamusoro pako. Uri mwana werima. Chiva mwana werima nokusingaperi. kuHadhesi ndokwawakafanira kuitira vanhu utsinye, navarombo vasina mari uchivaitira utsinye. Nokuti iwo unesirivhera nendarama oitira vasina mari utsinye, shirikadzi utsinye, hama dzako chaidzo unodzitira utsinye iwe. Imhosva futi iyoyo. Mabvunziso ari kuiswa pamusoro pako, imhosva yakakodzera kutongwa pamusoro pako iyoyo. Kubhadharidza chimbadzo, muchiita zvechimbadzo zvamunenge muchiita zvezvo, kuti saka mari yangu inodzoka multiply times 2, ndo chimbadzo ichocho. Kutongoita chimbadzo chete, uri mwana werima. Imhosva iri kuiswa pamusoro pako iyoyo. Zvezvo kuti kubhengi rokukoreresa mari, rotanzi mari yangu inodzoka yabereka. Kubereka ikoko hanzi naMwari chimbadzo ichocho. Iwe uri bhengeri, iwe nebhengi kana muchiita chimbadzo chenyu chamunenge muchiita, imhosva yakakodzera kutongwa pamusoro penyu. Unoitira hama utsinye, usina ngoni, munhu anoshayiwa, nyasha dzinoshayikwa maari, ngoni chaidzo dzinoshayikwa, tsitsi dzinoshayikwa mumunhu. Imhosva iyoyo yakakodzera kuti utongwe pamusoro pako. Kuita magirlfriend, masmall house, imhosva futi iyoyo yakakodzera kuti itongwe pamusoro pako. Imi vakadzi vane varume kuita boyfriends, vapo vakadzi vakuita masmall house tiwechirume. Imhosva futi iyoyo yakakodzera kuiswa pamusoro pako kuti utongwe. Saka munhu anoita zvinhu zvose izvi anonzi munhu asina kururama. Munhu asina kururama ndiye unofa. Zvino Mwari haafari nemunhu unoita mabasa erima, oita zvakafa kuti agofa, kuti mweya wake ugofa. Mwari haafari naizvozvo. Nokuti kufa pamberi paMwari, kufa kwemunhu mweya. Munhu akafa asina kururama, achitadzira Mwari, ikokoko Mwari anenge ati uyu munhu wafa. Nokaniza kuti achimuka kutongwa kuenda kwaari kufanira kuti aende. Saka Mwari haafari nemunhu akadaro, asi Mwari anofara nemunhu waita mabasa erima, waita mabasa akafa, asi akanzwa shoko, akatendeuka, akadzoka pakururama kwakanaka kunofadza Mwari. Munhu iyeye Mwari anotaura achiti munhu iyeye uchararama. Saka hapana chivi chipi nechipi chisingaregererwi. Ungange wakauraya, ungange wakaba, ungange wakaromba, ungange wakaita zvese zvakasiyana-siyana, nevaya vanorara nemhuka. Imimi muratanga marohwa first, muendeswa kujeri first, mupfidze mozobuda, mufanira kuti mutendeuke futi. Vanoba, vanotuka, vanoshoropodza, vanoshora, vanonyeya, vanonyunyuta, vasingaongi, vasingatendi, imhosva dzose idzo dziri kuiswa pamusoro penyu. Vese vanoita izvozvo vafanira kuti vatendeuke, kuti mubve kuna izvozvo muuye pakururama kwakanaka kunofadza Mwari. Mweya iwoyo wemunhu uchapona. Wanamba inoti, zvino shoko raJehovha rakasvika kwandiri richiti, ndokudiniko
kana muchibata neshumo iyi panyika yaIsraeri muchiti madzibaba akadya muzambiringa anovava, meno avana ndokujanidzira noupenyu hwangu. Zvinotaura Ishe Jehovha. Hamungagoni kuzobata neshumo iyi pakati paIsraeri. Tarirai, mweya yose ndeyangu, ndiMwari ari kutaura. Mweya wababa ndewangu, saizvozvo nomweya womwanakomanawo ndewangu. Mweya unotadza, unofa. Saka pacho pamela kuti muhande motariwa Jesu ada zvemwoyo, Jesu ada zvemwoyo, Mwari obva ati mweya waJesu ndewangu. Wangobva ati mweya wababa tikuita zvababa chete, isu hatitende kuna Jesu. Mwari obva ati inini ndini mweya wababa wacho, ndini futi ndichakutongai zvakadaro. Saka ukada kuenda kumurayiro unotongwa futi, ukada kuenda kuna Jesu unotongwa futi, nekuti mweya yake ndeyake Mwari. Mwari obva akudzai pachena achiti mweya unotadza uchafa. Ende shoko raMwari harizatirire kunyepa. Mwari haatambe magemu nevanhu, Mwari haana nguva yemagemu, Mwari haana nguva yekuswera nevanhu, achibhaisa vanhu, achinyepera vanhu, ozoti ndichitamba tazochinja. Kwete, kana Mwari atotaura chinhu chatotemwa, chatonyorwa nekudenga, chagamuchirwa. Mweya unotadza uchafa. Definite is